Aisa ningi maturu vaparara para maturu avo. Asi ivo menene. Vaigara mukati umu. Mudenga uri musha unogara nakati wanda mu. Sefamily yose inogona kudogara mumomu. Saka vaitowanda chaizvo. Tuma vaigara imomu. Village rose raipana imomu. Handoti kasi vaikwira sei kunopinda mukati umu because isusu even tikutadza kukwira pamwe vachasa matanda aya. Muri kuona matanda aya? I think vaigadzira maladha. Muri kuona matanda aya? I think ndo matanda aya vakwira vonogara mukati umu. Asi ndaona kuti ngoma naomboti kwakuri kuseri kune buri vaipinda nokuseri uko. Kuseri kwegomo. Kuseri kwainenge kumatombewa wa. Vava nokuseri uko. Exactly. Kana udzokera nokuku. Maturu ndio ava panapa. Exactly. Aiwa chokwadi. Asi mari dzaingokwira chete. Bozi vanhu vanga vane umari. The Ndebele War, or Hondo yeMadzviti, was fought at the end of 19th century between 1896 and 1897. The two tribes, which are the Ndebele and the Shonas, were resisting the British occupation. The first reason was the land in question. The Ndebeles had been deprived of the ownership of the land, while the white settlers had appropriated the best plots of land. Please, viewers, note that this video was done just to promote village tourism, which is Davira village, and advertise our village. I can no longer see or identify myself solely as a member of a tribe, but as a citizen of a nation of one people working toward a common purpose. Well, there's a saying, if you truly want to make world unity reality, you must be prepared to sacrifice your tribal and nationalist loyalty and embrace your global identity. Please, viewers, watch this video to the end. Please don't forget to subscribe, comment, like, and share. Right now, we are taking you to is maturais. Is aishanda yanga nguwa yeMadzviti. Vakaranga vazingatsona Madzviti. Saka vakaranga mai zvavaitaka. Vaigara votiza. Vaigara makomo. Saka nemishina vainga chidodi yaigara makomo. Saka vaiva munhu ainogara pakakwirira. Vagara pakakwirira achidza hwamanda kana vanhu varumimira muzasi umu vairima mujinga mamakomo kwete kure kure. Kana Madzviti ona kuti Madzviti akuuya kubva uko vodini vodza mahwamanda vanhu vokwira vachidini vachiuya. Kana vakwira vaiti kana vasvika mugomo Madzviti asikakwiri nokuti vaiti kana voda kukwira vaitora mahwe vomakungurusa kudai achikwira kuzasi. Saka vaizvikakwira Madzviti asikakwiri vadovarika kana vangokwira vododi vadovaregedza vakadaro. Saka yawo maturu aya ndo dzanga dziri zvinhu pavaisira zvinhu zvavo. Khodera kune rine mwena unoonekwa ere? Khodera kune rine mukova ere? Ehe. Ija makakota manitsanangura muri po. Makata. Nerimwe rakatsemukara matatu asi 4 riri? 4. Saka maturu avawo ndo avaigona kuisa mbeu dzavo dzinodai dzaiti munga nerukweza nyimo nenzungu vaichengetera zvisingakasiki kuora. Vaitira zvisingavori. Saka yanga iri nguva yakaoma. Ini ndawa muchikwanzi mashona. Madzviti vanga vari vanhu rudzii. Madzviti angari mandevere. Ndio Hondo yeMadzviti nemashona. Kasi Hondo yaina kunyanya kuitika kare kai. Yaina kuitika kare. Mana nasekuru vedu vamwe vakandoriona nedzona vatenda vamajaya tokuti vakadoona Madzviti acho. Saka Hondo yanga yakaoma. Zvekuti vanhu vakasvika pakutogara mugomo kutiza misha yavo. Iyi ndo zvinototiratidza kuti paHondo yepavasisina but tinoona zveshuwa ndizvo zvaitoitika. Evidence iripo. Maturu aya ndovatochengetera. Mukati umo ukatonyatsotarisa mutori nezviyo. Pane chimwe chitura chitori mukati umo. Amwe maturu aya kwatabva uko pataitora paipa ndo mumba mavaitogara mumapako. Vaitogara mumapako. Nepaigara nharire paipai pamaona paitogara nharire paipai. Ichitika yakaona Madzviti akuuya
yoyadedzera vanenge vari mugomo matoita sei vokandiwo matombo vachivaurayiwo madzviti zvakaoma tongotenda Mwari kuti hondo yakazopera yekungovengana vanhu vamwe chete yakadonyanya kuzodozimugwana ipakuya kwakaita varungu munyika muno vakazoningirira vakazoita kuti varivo vawira yadwa kuti ndonyika yavayadwa yarungu vazodzimura nezvizvo ndokugara kwawoitawo varungu muno vadzimura hondo vadzinga madzviti saka toti varungu vakauya zvakanaka vakadzikachibva sikabvazodoningirira panga vakaipa hainga iri hondo isingaperi hondo yachaenderao the evidence is there nzungu dzinenge dzakatodliwa zvadzo nemakudowo but zviyo zvimwe zvichirimo mumatura zvimwe zviyo zvichirimo mumatura this evidence like zvinhu zvaifanira kutoremekedzwa even mukati menyika yedu taifanira kutozviremekedza even nehurumende yaifanira kuremekedza zvinhu zvakadai dzinodzi inzvimbo dzinotoyera dzinofanira kutoremekedzwa chaidzo dzinofanira kutoongororwa kuti dai hurumende chaiyo yatotibata tachengetedza nzvimbo dzakadai sobhodzi dzinoremekedzwa nzvimbo dzedu idzi dzaigara vamwe vedu vachitambura munguva yehondo yeMadzviti. Saka chiture chakapwanyira makudo aupwanya vanana vemusika